Vheda retinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga ndakaitumidzirwa ichibva kuchannel yedu iya channel yedu yechirungu. Yanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangoma kavika chitupa changu. Ininiwo I am a South African woman, so I have been in communication noumwe murume uyu iye anobva kuZimbabwe uye zvekare muprofita wenguo tsvuku. Saka ndakazofind out later on kuti murume uyu iye he also stays in our location. Murume uyu chakaitika ndechekuti ndakasangana naye paTikTok. Saka mushure mekunge ndasangana naye paTikTok ndikatoona kutoti kozva ari in the same area where I am staying as well. Saka muprofita uyu iye he has since promised me kuti if I can come to his place then iye anokwanisa kubva azondipa mimwe minamato. Akanditi ane imwe minamato yekuti inokwanisa kutondibatsira so that I can do whatever that I want. So the problem is murume uyu zvino akabva azondiudza kuti iye kuti ange achindibatsira nemoyo wake wose ndinofanira kuti ndinge ndichizopinda naye mujira tichisika bonde, uye akabva ati iye anondida. Akanditi kana ukadanana neni pandinenge ndichikuitira minamato yose iyi, ziva kuti zvako zvinenge zvatoita. Hanzi the advantage yekudata muprofita ndeyekuti iye anobva azonyanyisa kunyatsokukugadzirira zvinhu zvako zvekuti minamato yako inonyatsokusvika kuna Mwari. Zita rangu ini ndinoitwa Naledi, not a real name, uye zvekare ndinogarawo muno muJohannesburg. Saka for a couple of years now I have been thinking about taking my friend's husband. Handidi kukunyeperai, I have been thinking about this for a very long time. Ndakatanga kufunga nezvake murume webest friend yangu mushure mekunge inini nemurume wangu tarambana. So I need to confess right now so that I can clear what is in my conscience. And I have always been jealous over my friend because munhu uya wekungoti everything comes to her quite simple. Uye she is someone who is considered to be very beautiful, successful, and iye ane murume wake akamuroora, murume wake anomuda, and who shows everyone kuti zveshuwa mukadzi wake anomuda. Unlike my ex-husband, ex-husband yangu painge paine mabasa ainge ari munhu aigara akadhakwa apa kuchita, aigara achindichita almost on a daily basis. And as for ye, ndaiti kana ndikamutarisa ndobva ndaona kuti kwainga wani zvaasina kana mamwe maproblems awo aari kumbosangana nawo mulife, like munhu uya wekuti she lives a perfect life. Haana kana zuva raunombomunzwa achichema achiti kumba kwangu zvazodai. She has a lovely home, 2 beautiful children, and this makes me to be very jealous. And this Rinindega, the person that feels jealous over the life that she is living, I am sure that a lot of women who are unmarried like me. So even though inini naye tichitaura paya tichiseka, having friendly conversations, but iye manje atombozvizivi kuti mumoyo mangu ndakatoronga zano, uye zvekare mumoyo mangu mune bundu. I have been thinking a lot, uye zvekare I want what she has, and more than anything ndikuda murume wake. I want a husband above everything. So zvinhu izvi pazvakatanga, it was just a harmless crush because I was crushing on her husband. So zvandaiwanzokuita ndezvekuti because I was a woman who was in pain mushure mekunge ndarambana nemurume, even though my ex-husband ndainge ndichiri kumuda, but because of the hurt that he was causing and the pain that he was making me to feel, ndokubva ndasongoti zviri nani kuti tinge tichirambana. So ndaiti paya kana ndava kuenda kunorara feeling lonely, like really lonely, ndaibva ndazotanga kufunga murume wefriend yangu, and ndichifunga kudaro ndaibva ndatanga kuita aya avanoti mafantasies. I will start to fantasize about a husband. Saka izvi ndizvo zvakatondibatsira kuti ndinge ndichizokanganwa murume wangu, because ndaiti paya kana ndava kunyanya kufunga murume wangu ndobva ndatanga kufunga murume webest friend yangu, and this will make me to forget about my ex-husband. So ndaingoti
ndikangoenda kunorara. I thought kuti this was a good thing because I said before I move on zviri nani kuti ndimbotanga ndahila ndisati ndamhanya kupinda murelationship again. So I would go to bed ndakarara kudaro, then I'll close my eyes starting to fantasize about my friend's husband achiuya kwandiri obva atanga kundiudza kuti ndinokuda, I love you more than I love my wife, and obva atanga kundiudza kuti the reason as to why iye achitikurudzira kuti tirambe tiri mafriends, it is because iye anenge achida kungondiona ari mumba make, and iye achiti I want you to be close to me. So I kept on fantasizing until I saw kuti this was now an obsession, imagining kuti what it would be like if he was my husband instead of her husband. And I know kuti what I was doing was wrong, but ndakasvikawo pekuti ndainge ndava kusatombokwanisa kuzvidzora. Ndaiti kana pai ndikaenda kunorara ndikati nhasi handisi kuda kufunga nezvake, I won't fantasize about him, then kuti ndinge ndichirara zvaizotonditorera nguva. Then one night ndakati ndashaya hope zvangu, ndainge ndiri paTikTok ndiri busy scrolling through my TikTok. That was when I came across this other video. Ndakati ndatarira video riya ndikati let me just pass. When I wanted to swipe ndo pandakabva ndazoona kuti munhu uyo ainge aripo pavideo ipapo. It seems as if this man, he was in my same neighborhood. Ndikabva ndati but this man, he seems to be like in our location. So then I said let me look at this guy. Ndobva ndazoona kuti this guy, he seemed as if he was in our location. So ndakabva ndazoenda paprofile pake. Ndakati ndiripo paprofile pake paya ndokubva ndazotanga kuscrolla, and I was scrolling through all his videos. Ndikangoti usiku hwacho ihwohwo ndakazotorara late ndichitarira mavideos ake ose aripo paTikTok pake. That was when I realized kuti mfesi uyu ainge achitogara in that same location where I am staying. Then I started to watch his videos, even though some of the things izvo zvainge zvichitaurwa pamavideos acho I was not even understanding anything, because iye muprofita uyu anobva kuZim, so he seemed to have answers to each and every problem kuburikidza nemucomment section zvainge zvichinyorwa nevamwe vakadzi. Aizvitora mamwe mavideos achienda musango, aiti kana asvika musango muyamya waitomuona achitosungirira like zvimwe zvimucheka zvitsvuku pamiti, achiti mukati mezvimucheka izvozvo zvitsvuku munenge muine mazita evanhu uye zvekare nekusungira vanhu zviraramo zvavo. Ndokubva azoti iye sometimes vanhukadzi vanouya kwaari, vanhukadzi avo vanenge vachitsvaka mamarriages. Saka vanhu vaya vanenge vauya kwaari anobva azovaudza kuti ndiudzei mazita evanhu avo vacho vamuri kuda kuti vange vachizokuroorai. Kana vanhu vaya vamuudza mazita, obva azonyora zita remunhu wacho pachipepa, obva anosungirira pamuti. Mushure mekunge asungirira pamuti, then later on aibva azotora mamwe mavideos achiti munhu uyo ainge akanditi anoda kuroorwa nanhingi, munhu uyayo akatoroorwa, and right now ndava kuda kusunungura minamato iyaya. Saka aibva azotodzokera kuya obva azotonobvisa saka aibva azotodzokera kuya obva azotonobvisa munamato uya achitopa testimony yekutoti mukadzi wacho iyeye akatoroorwa. Saka when I started looking at his followers ndikabva ndatoona kutoti zveshuwa ainge achitorakidza kuti anobatsira vakadzi vakawanda, ende vakadzi vakawanda vainge vachitopupura ivo vachitoti vari kutokwanisa kuwana varume avo vavainge vachida. Most of them mucomment section vainge vachiti thank you prophet, you have assisted me using your holy prayers and your spiritual guidance. Now I am happily married. So ndakabva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichimbozamawo laki ndinge ndichitaura naye muprofita uyu. Ndakabva ndazotaura naye ndikabva ndazomuudza chokwadi changu chose, ndikabva ndamuti ndainge ndichida kuti iye ange achindibatsira so that ndinge ndichizotorera shamwari yangu murume wake. Saka muprofita uyu chakatondishamisa ndechekuti it was as if like he was waiting for my message, nekuti ndakati ndangotumidzira message iyaya ndokubva ndatoona kutoti muprofita uyu akabva atondipindura very fast
and after that akabva andiudza kuti he was going to help me. Saka takabva tazotanga kutaura paya. Takataura for a very long time. We kept on chatting and chatting. He promised me kuti he was going to help me. Akabva anditi iye ainge aine mimwe minamato yaainge achazondiitira, achinditi minamato iyoyo minamato ine simba, and I was going to have my friend's husband all to myself. And ndokubva azondiudza kuti he had helped a lot of women. Saka akabva azondiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichizotya, because he had helped a lot of women before, and in my case it was not going to be that very different. Ainge achida kuti ndinge ndichita something first. He wanted me to do something for him first. He then told me kuti mushure mekunge aonawo mavideos angu patiktok zveshuwa ainge akaona kuti I was very attractive. Ndikati, oh, you have been looking on my profile. Akabva ati eye. Then akabva azonditi ndinge ndichimupa manumbers angu eWhatsApp. Saka takabva tazotanga manje kutaura kuWhatsApp, not kuTiktok. Saka iye akabva azonditi, in order for you to have these prayers activated, because akanditi minamato yacho inotoda activation. Hanzi nekuti minamato yacho yaanoitira vanhu minamato iyi inenge iine malevel. Hanzi kubva level 1 kusvika level 5 yeminamato. Saka akanditi level 1 it's like it's a win or it's not a win. Kana kuitira minamato yacho you can never be sure kuti zvako zvichaita here kana kuti zvicharamba. Then akabva anditi level 5 zvinoreva izvo kuti minamato iyi inenge iine guarantee. It means kuti definitely you are going to win murume uyo wacho waunenge uchida, no matter what. Akanditi for me to have that guarantee, like kupiwa munamato unenge uine a guarantee, hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita level 5. Akanditi asi kana uchida zvinhu zvisina guarantee ndinokupa munamato we level 1 usingauye ne guarantee. Saka for me to have this guarantee ye level 5 of prayers kuti iye ange achindibatsira, ndinofanira kuti ndinge ndichimbosika naye bonde. Akabva anditi izvi ndo zvakatokosha. Kana ndikasika naye bonde, then iye manje anokwanisa kubva azoshandisa masimba ake paya paanenge achisika neni bonde, then ndobva ndatowina murume uyu wandiri kuda. At first paakandiudza zvose izvozvo I was really shocked. Ndikabva ndati zvinhu zvakadai hazviko. But now ndiri kuramba ndichingotaura naye. The more that I talk with him, the more yandinozviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichingoita sacrifice iyi, because he has been convincing me and I have been thinking about it, and I feel like zviri nani kuti ndinge ndichingozviita zvinhu izvi. Iye akandiudza kuti when I am free we can talk, uye zvekare tinobva tazoenda tobva tazonoonana kulodge, tobva tazonorara kulodge kuya tichisika bonde, because iye murume uyu akaroora. Saka akanditi hazviite kuti unge uchiuya kumba kwangu because ndine mhuri, ndine mukadzi. Saka tinoenda kulodge, a nice place, then tobva tazonorara tose ikoko usiku hwose. Hanzi ndinenge ndichikunamatira, ndichikubatsira. So I feel as if kana ndikasaita zvinhu izvi I am going to lose my chance to be with the man that I love. Hey, obsession yacho yandinayo pamurume uyu, it is just too much. I have been obsessing over him for a very long time, but at the same time I feel as if this man of God iye is now even manipulating me, because ndatova desperate, and anozviziva kuti I am desperate for this man, because ndakamudza kuti murume uyu ndinomuda nemoyo wangu wose. I don't know kuti what am I supposed to do. It's like right now I am standing at a crossroads, ndakamira pamharadzano, and even if I want to stop handikwanise, I cannot stop, because murume uyu ndinomuda nemoyo wangu wose. At the same time, when I think about this prophet, zvose izvo zvaakandiudza kuti ndo zvandinofanira kuti ndinge ndichiita, it is like everything that he is telling me zvinondirwadza mumwoyo mangu. It's not like what God wants. Ndinozvibvunza kuti zvino kana ndikatanga ndarara nemuprofita uyu kuti ndinge ndichizokwanisa kuroorwa, Mwari vacho vanokwanisa kuzondiropafadza here? Will my marriage be blessed with my friend's husband kana ndikatanga ndarara nemuprofita uyu? I can't even help myself because I am feeling jealous. I am walking away
and I feel like I need to walk away, but when I try to walk away then ndinobva ndatanga kuzviblema kuti izvinozvo watowana mukana wekuti unge uchiwana munhu anokubatsira so that unge uchitorera friend yako murume. Now you are being a coward, you want to walk away. Saka handizivi kuti ndoita sei. I want your listeners to assist me. What exactly am I supposed to do? What is the best possible way for me to take my friend's husband ndisingararani nemuprofita uyu? Kana kuri kunzi panenge paine zvimwe zvinhu zvekuti ndinokwanisa kuzviita, ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Should I sleep with this man or should I not sleep with this man? Because iye akanditi kana ndikangorara naye chete, kungorara naye ka1 zvangu zvinenge zvatoita, and you are going to enjoy your husband for the rest of your life. Saka chingorara neni ka1 then you will get married, and ndichabva ndakuitira minamato yekuti no matter what murume uyu nyangwe mukufamba umu anenge achingoona sekunge iwewe ndiwe wega mukadzi akanaka pasi pano pezuva, vamwe vose anenge achivaona vakashata. Saka ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iya English, our English channel. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. My friends our strange things indeed they do happen in this world. Then pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvandakaita mwana waamainini. Saka baba vangu vakametisa umwe mukadzi uya ndokubva azoshayika. Mushure mekunge ashayika then mwana wacho ndokubva azounzwa. Saka mwana uyo akatukura achitorerwa naamai vangu. I think kuti akauya aine about 5 months, zvekuti kuti unge uchitomuudza kutoti amai havasi amai vake anotoramba. So zvandakazomuita mukoma ndezvekuti ndakapotsa ndamuuraya. There was this other day tainge tiri tega pamba, ndobva ndamumanikidza kuti ange achidya maavocado ainge asina kuibva. Akazoti otanga kurutsa mwana uyu mukomanashi. Ndakasvika pakunamata ndichiti, Mwari, ndinokumbirawo kuti munge muchibatsira munin'ina wangu. I will never do it again. Handimbofi ndakamurova zvekare. Kubva musi iwoyo handina kana kuzombomurova. Ndaimurova zvisingaiti ndichimushungurudza because amai vangu vainge vava kumuda kudarika inini, vachingoti igotwe rangu randakapiwa naMwari. Saka ndaiti kana vabereki vasipo ndaibva ndatanga kumurova ndichimushungurudza. Ndiyo confession yangu iyi yandinayo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section.